Sisimeli makadi. Nyaya yangu yakareba. Asi zvaikareba kai ndichangoidimbura. Mukadzi wamuri kuona apa, mukadzi wehanzvadzi yangu. Aiva mukadzi wehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yakashayika 2015. Hanzvadzi yangu yashayika 2015. Baba nehanzvadzi yangu nemukoma wangu vakabva vabatsirana kudi kufamba naye. Mese maida kupindwa kuti mari dzibude. Mari ndobva dzabuda. 2015 wakare. Kubva ipapo pakangoita mari. Muroora akabva angoenda nemwana. Havana kuzombooneka vanhu ava. Kugara kwese uku takaedza kumutsvaga. Taingonzwa kuti anooneka pakati but kuti iye chaiye tinyatsomubata aisatobatika zvekutodaro. Munhu wekutoti kana aitoti kana akaziva kuti ndazikanwa aibva achinja nhamba. Kusvika tangoti regai tigeze maoko. Achazotitsvagawo kana paanenge akufungawo kuti takakosherei muupenyu hwemwana. Hani muri kuona. Saka recently, it's a month ago, mukoma wemukadzi uyu ndio vakazotitsvaga vachiti mwana ari kurwara. Saka isusu pekutanga tikatongoti apa mukungorwarawo zvekungorwarawo. Sisi vai vakatoti mwana ari kutorwara zvekutorevesa. Ndio pavakanzi nemukoma wangu uyai nemwana tione kuti tobatsirana sei. Vakauya nemwana zveshuwa, mwana ari kurwara. Kuchizobvunza kuti komai vemwana vari kupi? Zvikanzi nemukoma wacho hapana ari kuziva kuna mai vemwana. Munhu iyoyo wekuti kana akatoziva kuti ndikuzikanwa kuti ndikugara pakati anobva atama. Akaona kana kufona anoti blacklist. Hatikwanisi kuti timufonere iye haafoni. Akasiya mwana uyu aine 5 years. Ezvinezvi mwana ane 12 years. Haazivi mai vake. Runyerekupe runenge ruchingoti ari muchiredzi. Asi anonyatsoziva chokwadi hapana nokuti munhu iye haabatiki. Saka please tokumbura mutitsvagisewo mukadzi uyu kuti abudikire aite take part pamwana. Hongu isusu hatingambomurase mwana uyu nokuti mwana wehama yedu. Asiwo iye samai ungaita munhu wekuti unongoita sekamba yekuti inongozvara ichingosiya usina kana rudo nemwana wako. Zvakaitika. Hatinei nekuti akazobva kwatiri akafamba sei akazodii upenyu hwake hatinei nazvo but pamwana nhau iripo iri kurwadza mwana ari kurwara. Mafotos aya andakutumirai anga achitorina nemwana iyeye. Ezvino izvi serious. Mwana ari kurwara sisimeli. Saka please tibatsirewo kutsvaga mukadzi uyu. Abudikire. Tinyatsonzwa kuti zviri kufamba sei.